Varume ngatimbotauriranai chokwadi. Baba vaMnangagwa HUCHI hwenhunzi hunonzwisa korera. Paunonzwa vachiti Mnangagwa HUCHI paya paya, ibva waisa hwenhunzi kumberi. If this man was a true leader, he would not neglect our children. Their kids are studying Cambridge. Their kids are going to beautiful schools, better schools, international schools. They are going abroad. Yet our kids are learning seated under trees. This is the picture where our children attend school. This is the picture where chiefs got cars. We are not saying chiefs must not get cars. If need be, they must get them. But you cannot give chiefs second cars when our children are learning seated under trees. You cannot give chiefs replacement cars when our children are being abused left, right, and center. Right now, our grade 7 children went and sat for the exams 25 kilometers away from homes. They never learned anything meaningful. Yet we have a man anenge achinzi HUCHI. What kind of HUCHI is this man? The characteristics of HUCHI. Chekutanga ukatora HUCHI ukahuisa pabepa, haubudikire kuseri, haritote bepa iroro. Tiri kutaura about ukatora exercise sheet kana pa newspaper, hautotese kuseri. Ukatora HUCHI ukatanga kuhudurura from the original bottle to another bottle, haukate HUCHI pakati. We are talking about characteristics dzeHUCHI. Ukatora HUCHI ukakwenya mechisa, inofanira kuramba mechisa, inofanira kubvira mechisa iyoyo. We are talking about characteristics dzeHUCHI. Zvese zvandataura izvi havana maqualities iwayo. Saka kana mchiti vati HUCHI, what do you mean? Because we are taking a look on the nature of honey. It does not prevent fire to happen, which means our president kana anga achinzi HUCHI, haifana kunge iri fire for fire in terms of development. Ukatora characteristics reHUCHI yekuti haubudikire kuseri kwebepa, zvorati there are no leakages. Hapana leakages. HUCHI hwese wabuda uri kuoneka direction ya wabuda nawo. Manje muZimbabwe leakages chete. You are told smuggling apo, corruption apo, robbery apo, chino apo. Everywhere. Mapurisa akurwira mari yechioko muhomwe. Mukamba police station vakurovana zvibhakera vachirwira mari yechioko muhomwe. It's because you have normalized it. It's because it's now official kuti munhu anofanira kusiya 5 mari pese pakufamba, hazvinei kuti motikari yako ine mapepa kana kuti haina. That is the reason why uchiona kuti even vakomana vemishikashika vabvisike paroad because vari kutera on daily basis ma55. Saka takambofunga kuti mukomana mushikashika akadonedza makuseni pabloku rekutanga akadonedza $5, masikati pane rimwe bloku machinja obva adonedza another $5. Takambonyazozvitarisa kuti ngatiti muvakomana mushikashika vari kudonedza $10 a day. Panonopera mwedzi, that is $300. Which means if they want to regularize themselves, if they want to have passenger insurance, they can have those documents and they can comply fully. But the reason why they don't want to comply is because
hazvina basa kuti une mapepa kana kuti hauna, uri kufanira kudonedza munhenga chete. Wobva wanzwa wamwe munhu achiti huchi hachisapoteke chinhu ichi. Kana uchichisapota, sapota wega. Sapota wega, don't invite others kuchinhu chakadaro. Inini chero zvikanzi basa rakupindwa negrade 0 kupolisi handipinde. Why? I don't want to get into an organization yekuti munopiwa target yekunotorera vanhu mari paroad. And you expect kuti zvinhu zvinomalize. Kana vari huchi kumba kwenyu wakomana.